Welcome to Zimu Reality TV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa ndinongoavha malatest pandinongoavha zvinenge zvichipisa. Ndobva ndaya nazvo panapa ndobva ndakufilisa mobva mazviona, mobva maenjoy, mobva manakirwa zvenyu muri kwamunenge muri ikokoko. Right now ndine rimwe picture. Screenshot ratinaro pa1 riri kupisa raCassper Nyovest ranga achisvuura shona. Aiwa mai uyu muvesi ukande wedu totompa prazi tine prazi rakada kumupa saka nyaya yakamira so sida kukazopedza time yenyu zvakanyanyisa still ratingoti skuru pa nyaya yobva ita se yobva yapera but kana uchinge une business rako rakuda kumaketerwa kana kuti uchinge une website yakuda kugadzirirwa une business rako kuda website aiwa mai unotibata because ndine maguys angu anoruka mawebsite anogadzira mawebsite unongotibata panapa dziri pascreen izvozvo tobva taita mutactic wacho right nyaya yangu yakamira so wakomana ndine post iyo atomunyatsorenge post ndiCassper Nyovest ene ndiyo account yake chaiyo haisi account yemafanizika ndo account yake chaiyo anoshandisa kuti pane matomudzidzisa shona achitaura kuti hama yamdara achitaura kuti maZimbabwe ndinemi muna mato yangu ende Cassper Nyovest anokudai haichida kuchifarira ichi ndochatisenda kumhane nacho banjirichi chiCassper Nyovest chakatopenga waiziya kwete edu barema asina zvaanogona kutaura vanongoda kusapotwa iwo matakakoti zongosapota vanhu kweisusu toita sei toda kumbosapotwawo kubara tikuchema maZimbabwe celebrity ari pama1 izvozvi zvibozi vanhu vari kuchema navo kuti mai vakomana vasi kutisapota vakomana kutiregerera saka ndopost yanga ndinayo yaCassper Nyovest yanga ichitara shona nyatsoonengai kuti ayatotaipa shona kana paine whoever atomutaipira shona aya maya bo but ari kwadza kuti maya ane love neZimbabwe ane heart neZimbabwe anotida ende sitakutomudawo saka anyway ndo zvanga ndinazvo muzora nhasi ndochinji changa ndinacho changa ndida kuvaratidzai kuti mukoma Cassper Nyovest wasvika pakuposta shona ishona musadara big up Cassper Nyovest ndo zvanga ndinazvo. Don't forget to subscribe Zimu Reality ITV kana kundivhizitirawo chi papa page rangu reInstagram rakanzi DJ Sparks Zimbabwe kana Zimu Reality yakanzi Zimu Reality ITV. Thanks for supporting.